ni crash nemwe musikana yekuti hae pamba kaipa unoziva mumwe munhu wekuti anenge akaumbwa zvakanaka ganda rake richitanga mheno mvura ichita kunzonga haiwa zvekuti muupenyu hwangu ka pangori naiye koita munhu wandakaroora vangori tu chete ndo vanga vane level renhingirikiniya kunaka kwandaiona pamunhu but inini the good thing was ndansiri munhu anokwata waiziva ndasingakwate kusvikira munhu ichosvika ndoti sha haufa todii paya ndamuonesa ona chinini ndikatokuona moyo wangu unobva watanga kumhanya stuff taonesana then munhu akandiudza one tip zvikanzi no look inini it will take a long time or it will take a lot for me kuti ndizosvika pakubvuma ndikasandodii udondite sei inini ndikunakirwa chichi zvikanzi hazvitombonetse inini if you just want kuti uda umbonzwawo uda umbodyawo we can always organize that ndotype yemunhu because sometimes unenge une crash nemunhu uchifunga kuti aiwa munhu mamorals aripo but hakusi kuti musikana wese waona akanaka anenge atori nemamorals atori bo sometimes vanhu vanenge vachitongoitirawo zvekutonakirwa nelife so apparently ndo zvanga zviri munhu uyu aiwa ngeri mvura yekuti skini unotongo uchasvika uchananzva munhu tongo uchanwa munhu anyway then vandionesa paipai ona iwe uchilevhura uri levhura ndiri hachichichi inini ndobva ndatoonawo zvishuwa kuti aiwa maya munhu uyu ndiri hambo handirambe kana ndaoneswa kunzi sha level saka ndaadmita kuti no level but watichi kana ndichida kumbonzwawo ndounoita plan zvikanzi ndasaka ndodii zvikanzi kana uchida kumboita just weekend one yekuti umbozama nekuona kuti unosvika papi handachallenjwa paipai unogona here ndikati ndogona zvikanzi bo saka kuti zvidaro iwe unofanira kungondinwisa doro kumbononditora out ka so that I'll have something to blame kuti no takazoita 1 2 3 because I was drunk, because I was tipsy, just something like that was not even a problem kunyeba zvangu. It was actually a problem because uchiri mufana mari dzinenge dzisiri kutamba panenge pane mari yaunenge unayo unenge uchisavha for the things that you say izvi ndo zvinhu zvandiri kuda, probably mauniform paripapo taingopfeka zvedu mauniform zvishoma but zvinhu zvatainyanyosevhera maassignments kuenda kuchikoro chichi ndo food ndo zvinhu zvataisevhera izvozvo so unenge uneka $3 $14 kana unenge wakaisa paside. Ini ndikati no awe ndotomushinga for mari 14 mari inoenda zvayo paipai nice ndaronga ndatoti apa pamunhu uyu ndotobva ndatoita this weekend chaiyo because kunenge uri kuchikoro. Now ndaapproacha mufesi wedu anenge ane mota madii chibaba chimbotionerewo chichichi kanzi mota iripo as long as ndiri pati yedhiri ndoyawo nemunhu wangu muplani ndenditi ninge ndirimo because after tada kuenda out kutoita sei kunonwisa munhu kunomarineta munhu. Now ndova ndaronga ndova ndagaya ndikati saka kana mota yapo plani yapo ndova ndaronga dhiri remabhias ndova ndatenga zvibhodhoro zvangu zvimarushen 2 handiti ndova ndatsvagawo futi rimwe timu ndikati hamana pada plani yeweekend chichi boys ndobva rabvuma 2 more ndobva rati susu tiripo toita dhiri relution mumwari toita dhiri relution then the other one said no ini ndoitawo dhiri rekuti tikwanisa kupinda muclub wato vanhu 8 ka inini nemunhu wandiroda kumarineta, mufesi wemota nemunhu wake, mufesi welushani nemunhu wake, mufesi wekuti pinza mukati because kazhinji kacho maclub anenge asingabvumiri kuti muene doro renyu mawana mumwewo nemunhu wake 8 vanhu vakwana. Paipai ndanzi no isusu togara kumashure takagarisana pamakumbo
3 vanhu vakagarisa vanhu 3 pamakumbo. Inini nemunhu wandaida kuedza kubhilivhisa tiri pafront seat, inini ndichishofa. Tarova mota, tasvika pasite. Tasvika pasite baba. Wani ranga ratovhurwa. Vanhu vakumbotori testa nekurirova. The other one nyowani ranga risati ravhurwa rabatwa nemukomana aifanira kuti pinza mudikinya. Because mudikinya hamubvumirwe kachi mabeers. Unozotenga vanenge vachitenga emuno. Saka mufesa aifanira kuti pinza ndiye aifanira kupinda nerussian wani ranga rakatozara rakavharwa. Achinongoti budei mumota, because anga imbonwira nera rimwe rachonaka. Achingobuda mumota so ameno taida kuisa mbatyi here zveskillful, rakanobuda futi nepasika, rakanonanga dombo. Wawa hwese wakanoti paground right. Aiwa, takabva tatopererwa. Because plan yange yatosara yange yekutonorwa hwani iri tiri mudikinya. Because nini ningoda kunyatsoti zvinhu zviite conducive, zvakanonanga chaiko. Tapererwa paya, tangomira panze. Tichapindirei? Tichapinda kuti tione vamwe vanhu vachinakirwa here? Takushaya kuti todii? Vatazotongodzoka pahostel, hapana zvakazoitika. Takangodzodzoka, munhu vangodzoka munhu nemunhu wake, takungonyepedzera tange ndizvo zvamarongero atanga takazviita kuti hatipinde tichingoonaona vanhu vachiita zvavari kuita. But nyaya yangu iri pa1, nyaya yangu iri kunonangana pekuti pane paunoita magoals aunoita muupenyu, handiti paunogadzira magoals auda kuachieve, nezvinhu nemachances aunenge uchiona. Because inini kuti ndizopiwa mukana uyu hausi mukana waipiwa vanhu vakawanda, kana kuti mukana wekuti ndaifunga kuti ndichazopiwa futi zvamuchose. Ungori one in a lifetime. Ende munhu uyu anga ari level chairo rekwana here. Handiti one time yananga ndinayo yananga ndapiwawo umwe vanhu vakupuka. Handiti you see, kwandiri kuenda ndepekuti pane mumwe mukana unonyatsoona kuti uyu mukana uyu iwu ka1 hapana haudzoke. Handiti mukana wekungoti just that time then zvatodhakwa. Zvanoda kutaura ndezvekuti paunenge uchironga, paunenge uchinonangana nemukana wako, paunonotambirana nawo, so ronga kuti iwe maparts ari very crucial waya ndiwo unenge wakamabata. Usasiya vanhu vachibata, kusiya plan yako ine too many moving parts. Don't do that. Handiti, because at the end of the day mukana iyoyo waunenge uchifunga kuti this is once in a lifetime. Mumwe munhu ari kutongotora sale, ari kutongofunga kuti amaya ndezvekupenga izvi tozongouya futi next weekend. Haasi kuziva kuti kubheki, handiti kubheki kune zvauri kuedza this is a means to an end. Some people would not understand that. They feel or they think kuti zvatiri kutoita nhasi, handitika zvakatotanga pazvinonoperera ndo pari kubva patopera plan yachona, of which iwewe unenge uchiedza kuronga kuti this is a step to where I'm going. So be careful pavanhu vauri kusanganisa muplani mako. Be careful pavanhu vauri kuita nawo zvauri kuita, kuti vari kuda mari yekudya sadza musiwo here, kana kuti vari kuda kuti business rienderere mberi muchiramba muchiinvesta richikura. So move nevanhu vane magoals are aligned neako. That way you know kuti tiri kunoshandira tese takanonanga future, tichida kunoita zvinhu zvinoita kuti tiite endurance mubusiness, tiite endurance mumarriage, tiite endurance. Because unoona urora munhu ari kuda maroro, ari kungoda kupfeka mazambia yakaika ndo kaanenge achida, handiti asingade zvekuzoti anzi this is a step to anenge achitoti izvozvi zvatoita zvichazoita mberi, haana kuzviplana. It's not part of the vision. And I see this a lot of times between friends, between business partners, between even my partners are marriage, between my girlfriend and boyfriend. Because munhu ari kungofunga kuti ngoti ndakutsvaga mukomana kana kuti ndakutsvaga munhu wekuti pavhale anondipa present. Vhale ichitongosvika zvatopera. It also happens kune vasikana. Pane munhu anenge achingoti aiwa ndikungotsvaga munhu wekungoti ndingangodai so ndobva ndaempta tank. Handiti kana ndatoempta tank zvatopera.
I hope muri kunzwisisa zvandinoedza kutaura. Apa iwe unenge uchifunga kuti no, this is for the long run. Then munhu iyeyo obva akupwanyira bhodhoro rako rehwahwa, then zvinhu zvako zvobva zvadhakwa. Aiwa tutambo twesaga twakadhonzwa ipapo taona twakatonyanya. But anyway, naizvozvo ndinongokusiyaiwo ndingokuti move nevanhu vane magoals ari aligned. Kana ari ma5 year, kana iri 5 year plan, make sure kuti munhu wauri kudhila nayo ane 5 year plan. Handiti because mukatongodzamara matongoti uyu munhu ari kuperera ipapo, aiwa hake yacho inenge iri shoma ende kubudirira unokanganiswa nemunhu wekutoti iye zvake zvakanaka, iye zvake zvinenge zvakanaka, because anotobva ipapo achitoseka zvake kuti ndazoripwanya nemistake. But hazviseki yese wana, hazviseki yese, because tinchida kutozama